Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuyapa nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa gara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigirai nyaya tadzoka ni nyaya ya Neville Mutsvangwa mwana wa Christopher and Monica Mutsvangwa uyu ari kupomera mhosva yekuti he was involved in illegal forex trading muri Zimbabwe. Pane nyaya yabuda zvakare iri kunzi Neville abatwa second charge iyo iri kunzi awanikwa achishandisa Starlink kit yaanga achishandisa kumba kwake ku Mount Pleasant muri Zimbabwe. The satellite internet service haina kunge yaautorizwa muno muZimbabwe. This new charge yabuda mushure mekunge Neville Mutsvangwa appear before the magistrate court nasi muHarare umanga achifesa macharges illegal trading in foreign currency. Ndofunga murungona mapictures arapo Neville achi appear before the magistrate court achisvika pacourt muri Zimbabwe. So ari kunzi panga chitongerwa nyaya yake ndopabuda the second charge yekuti pamba pake pakaonekwa pane Starlink kit iyo yaishandisa operator iyo yaishandisa for his internet services muri Zimbabwe. Ndafunga zvakare Neville wakambobuda achinzi aitengesa ma-Starlink kits aya asi pazvakanzi anga asiri pamutemo akambomira kuma-advertiser asi kumashandisa pamba pake haana kunge amira muri Zimbabwe. So muri kungoona iyo request for remand iyo irapo ngeyakanzi section B yacho ngeyakanzi offenses and willfully possession or operating a radio station without a license or authorization from the Postal and Telecommunication Regulatory Authority, contravening section 33 ARW subsection 6 of the Postal and Telecommunications Act chapter 1205 muri Zimbabwe. The witness will testify that the accused committed the offense, and Starlink router and an antenna which was found mounted on the house walls were recovered whilst in use from accused house muri Zimbabwe. Panaumira mushe vanhu vakawanda vashamisika nekuharaswa nekusungwa kuruitwa Neville Mutsvangwa anova one of high profile people muno munyika. Seems as if the government haisi kumira, haisi kujaidza necrackdown yavari kuita pama illegal money changes muri Zimbabwe pamwe chete nemausers this Starlink service iyo yakarambidzwa kunzi haisi pamutemo muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Yanetsa nyaya yekuti chii chiri kuitika exactly muZANU-PF. Ndafunga Monica Mutsvangwa akataura achiti there are people vakataimira kuti abude munyika vosara vachisunga mwana wake zvikanzi this is political victimization. Akufira nyaya dzemaparents ake epolitics. Ndafunga muna gore changotanga takaona baba wake Christopher Mutsvangwa vachidzingwa his position as the minister of war veterans muri Zimbabwe. This time mwana wake pava hapana kumira mushe, tikuona kungoharaswa muri Zimbabwe. There's a story yakabuditswa netwitter user yanonzi Jairos uyo akabuda musi 3 March achiposta iyo post yamuri kuona iri apo achitaura achiti Monica Mutsvangwa akaudza friend yake kuti iye naChristopher Mutsvangwa they are not safe. Ndofunga muri kuona tweet iri apo ngeyakanzi Monica Mutsvangwa has told a friend that herself and Christopher Mutsvangwa are not safe at Marapira Farai. Is this emerging story true or the work of ZANU-PF detractors muri Zimbabwe? Ndonyaya yakabuditswa naJairos muri Zimbabwe. Tisingazive kuti ndizvo here zvavakuitika izvi. The Mutsvangwa family ida kudonhedzwa here kana kuti government iri kungoitawo basa rayo muri Zimbabwe. Zvakare ma-Twitter users ariizwa ma-concerns nenyaya yekuti the money changer kingpin Neville Sunungurai Mutsvangwa mwana
wevanhu vane power politics, and that's why auya kukota achifamba asina macuffs mure Zimbabwe, uchinzi Monica Mutsvangwa adhimanda kuti mwana wake adeserve kuspend another night ari muprison mure Zimbabwe. Ndifunga muri ex post yapost kana majaira Jairos yakanzi money changer kingpin Neville Sunungurai Mutsvangwa arrives at the court with no handcuffs or leg irons. Monica Mutsvangwa has said this morning that his son doesn't deserve another night in the cells and repeated that his arrest is political motivated. Mure Zimbabwe tisingazive kuti munoionawo sei nyaya iyi mure Zimbabwe kuti achapabuda here papo pakutaurwa pachinzi zoni pane second charge zvakare mure Zimbabwe. Tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. A UK-based political activist Kerina Mujati akabuda achikomenta on this issue ya Monica Mutsvangwa protector kwaari kuita mwana wake. Akabuda pa-X handle yake achitaura achiti good evening Zimbabwe. When criminals are brought to court to answer for their crimes, all of them will say, I didn't do it. Prisons are full of criminals who will all claim that they were wrongly sent to prison. In the case of Monica Mutsvangwa, her son's case takes the cake. There is an audio clip in which Monica Mutsvangwa is claiming that her son, Neville Mutsvangwa, didn't commit the crime he is reported to have been arrested for. Here is a mother claiming that her son is innocent. Anebenzi ndiani rake rikadzana anopururudza. Monica Mutsvangwa is now showing us that akazvara koronyera anongoti mwana wangu haasi koronyera. Since 2017, her son has been loudly and widely rumored to be involved in money-changing shenanigans. In 2019, it was confirmed when one of his runners was arrested by ZRP and lost $200,000 United States dollars. Monica Mutsvangwa is telling the nation that this is political persecution because Neville asungwa amai vake vabuda kunze kwenyika. Perhaps she has a point, but she might be wrong. Monica might be telling us that Neville has been arrested for the same crime that Mnangagwa's son, David, the Deputy Minister of Finance, alongside Tongai Mnangagwa, are equally rumored and fingered, pointed at them to be committing. Is Monica Mutsvangwa lamenting the selectively application of the rule of law? Tikati gare tombo yeuchidzana kuti baba vanonzi vaNeville Chris Mutsvangwa vakatamba paimbwa kambo kaya kanonzi kutonga kwaro. We further heard loud cheering and laughter as proudly Paul Mangwana shook hands congratulating Chris Wagona. Kusungwa kwa Neville ndikoka kutonga kwaro garwe kwacho. Saka muripiko aMonica kwamati vakamirira kuti mubude kuti muzoti it's political. Mudzokere kuZimbabwe munopedza nyaya dzenyu. Hatidi kunzwa kuti maita mpoteri. Dzokerai kuED Second Republic uchi. If Neville is not getting money from RBZ under John Mushayanjere and David Arkuiwanepi, like Chris Mutsvangwa said, anti-government economists must stop to worship the US dollar. Tochiti Neville asungirwa kunamata US dollar uye government naye Chris Mutsvangwa. Ndo zvakabuda zvitauro naKerina Mujati. Inyaya iri kupisa, nyaya iri kutenderera mastreets and social media yachenga chikupai zvizere pamusoro penyaya iyi munguva inotevera.